Sangana zvekare kwatiri kuita paKulim TV channel yenyu patinokupai nhau zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwenyu. Nhasi ndadzoka nenyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika kuZimbabwe kwasadza. Kana uchinge uri panapo watondiona watoyo uchidedzera kuti unoziva kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane, because a lot is happening in Zimbabwe right now. Zvinhu hazvina kumira mushe, vanhu vacho vari kutotanga. Inozoti inini most of the times ndinotanga kurwadziwa ndikaona vanhu vachiita zvinhu zvisina basa nenyaya yeZimbabwe, because nyaya yeZimbabwe inyaya yekuti tinotoipinda nemoyo chaiwo chaiwo. Pane nyaya yakaitika pa Namibian president akabuda achitaura kuti zvoni isusu zvikoro zvichange zvakudzidzwa mahara handiti. So yadaro nyaya iyoyo. Takazongoona amene utana Niki Mangwana vakabvawo nekupi takangonzwa vakutotaura kuti zvoni government yakavaka zvikoro kubva ku 2020 uko government iri kunzi yakavaka zvikoro zvakawanda muZimbabwe, vaitotaura zvekuti up to 2800 schools, and I was so shocked kuti zvakavakirwa kuside kupi, because mu lockdown andakaona kana any chakaitika any development and ZANU-PF haisi yekuti inganyora panhikirini paNiki Mangwana. I still remember Niki Mangwana achitaura kuti 90% yato ready yekustadium kunational sports, but up to now harisati ravhurwa. I don't know what is happening there. And akabuda futi achitaura kuti kumahospital tapa 70 something percent kuti mahospitals edu asvike kuti adzoka musystem iribo, but up to now hatisati futi taona machanges. And zvinhu izvozvo tinoramba tichizvipopotera, because vazhinji munoona tadza kunzwisisa nyaya dzemahospitals kusvika musi unozoenda ikoko. Vamwe vazhinji munofunga kuti handiende kuchipatareni, handina basa nekuchipatara, handina basa nechichi, asi musi waunozomuka one day iwewe wanzi waita tsaona, waita nhingirikini, waita problem, ndopo unozonzwisisa situation yacho painenge iri chaipo chaipo zvinenge zvichizonyatsoitika kuti ikoko unenge wakutadza kurapwa zvakanaka. So please ndo nyaya iripo yatanga tiri kufambira. So wopo chimona akabuda achitaura kuti it is mind blowing that a government would lie about building things it never built from January 2020 to December 2024 is 60 months. If 2,800 schools were built over 60 months, it means 10.74 schools were built every week. I knew our government was bad and corrupt, but I did not realize they could lie to this extent. There were no 2,800 schools constructed between 2020 and 2024. What a shameless lot. Mugabe's dictatorship was bad, but there was a bit of thinking in its propaganda. To you, Niki Mangwana, please don't embarrass our country like this. Mnangagwa is holding power for only a short period of time. Now, seeing that he is 86, but the damage is your gang is done is unbearable, and will take years to fix. These lies are making us laughing stock. Unozati nyaya iripo, people like Niki Mangwana vachitaura nyaya dzekuZimbabwe hatifani kuvasekerera, because vanogona kungotaura zvese zvese, vanogona kungoriska zvese zvese, because Niki Mangwana is a British citizen, you know, that guy ane citizenship, you know, even vana vake vari kutodzidza kuzvikoro chaizvo chaizvo, health care system hana basa nazvo futi, vana vake vakarwara vari kungorapirwa ikoko, zvese chikafu chaicho, nzara anotozoinzwa ikoko kuZimbabwe. Kwaari iye kuZimbabwe iside hustle, angonzi baba vari kusango vari kutsvagawo kurarama vari ikoko. That's all, that's it. Saka please guys, zvinhu izvozvo panofanira kuti ponyatsoongororwa. Vanhu vakadaro havafaniri kunge vachishandira Zimbabwe, because we are sick and tired. Propaganda dzisina brain mukati dzekuti vanongomuka vachingomwachuka vachingonyebera vanhu vachingotaura zvavanoda. Papo hatisi kufara senyika, hatikwanise kubvumirana nezvinhu zvakadaro kuti zvikoro izvozvo zvakavakwa muZimbabwe. Hatisi kusekerera izvozvo. Hapana kana chinhu chiri kuitwa nehurumende yaMnangagwa chatiri kuona so far chekuti tingakwanisawo kuchiomberera maoko. A lot of people were trying to applaud for him. No, ari kuzogadzira marodhi, ari kuzodaidai, but iwe munopedza kana ngwatarisai nguva yapedza interchange yambudzi interchange yavakuda kuti Trabablas yatopedza mazikore obwe chingo ine normal country kanhu kaika kadiki kaika chidiki chinhu chachiya, but because of ameno to vanenge vakapuwa matenda vacho kudididi ndanani wavo ameno vanongonzi iri kudirwa mari yakati yakutotambisirwa mari pakutotambisirwa nguva vari ipapo vachingotenderera vachidzengerera. Ndo nyaya yacho yatinenge tichitaura iyoyo kuti kungopawo maprofessionals vebasa racho.
Imagine kuti munhu akavhura kana company sanezuro akaita saWhitney uya achinzi ari kuda kuita zveStarlink, akaona dhiri reStarlink harisina mari sterek uyo which atopuwa tender akutogadzira marodhi. Rodhi iyo munofunga kuti inenge yakasimba here minonzi inogadzirwa nezviganande mimi makazvitarise kuti atone experience yeroad construction zvarini. Ndo nyaya imwe tinenge tichitaura kuti experience iyoyo akaiwana kupi, but anongomuka kuseni otonzi tatokuitira izvozvo tatokupa tender ende hapana munombobvunza because vanhu vacho vagara vanodherera indosangachiti ndorambodhererwa nevanhu vakadaro. But ndiri ipapo ndine nyaya yazonyatsoto ndiwe panapa ndakashatirwa muri yeZimbabwe because isusu unoziva kuti hatiri vanhu vaya vekuti hatikwanisi kutenderera kana kuti kukusiya uchita zvaunoda neZimbabwe kana kuti hatikwanisi kukutya kana kwanzi wataura anything chatisingafarire, hatikwanisi kukutya kana kukutenderera, tinongokudza chokwadi. Kana une zvaunokwanisa kutiita wombotirayawo zvakambotirayawo nevamwe handiti right. Senator Mebosh nomona ai vomzile majokes unoziva kuti inini sometimes ndinombotarisa with due respect because inini kana kuchikotara zvinhu it's like age wise aiwa tova respect aiwa angoma eudho chichichiwoza handozvo. But manje tikatarisa nyaya yacho zvakutaura panapa, I will never forgive anyone who wants to intentionally destroy ZANU-PF. This is my heritage. That's the only anything I know. ZANU-PF is not about the cult of personality. We are not cowards. We will fight with everything we have. Please don't comment if you are not a member. You know, if ZANU-PF want comment if you are not a member, ZANU-PF you can comment private. And these people, they don't care about Zimbabwe. They care about ZANU-PF only. That's it. Takazoenda kuhondo avana unorwira Zimbabwe avakaenda unorwira ZANU-PF ndo zvandikutoona papo usazotaura nezve ZANU-PF imidnime tinonyarara sei kuvana havasi kuenda kumandikino akadzi vari kungofira muzvipatara hamusi kugadzira mahospitals edu in time hamusi kudeliver. Saka tonzi tonyarara sei about ndikirikini ZANU-PF ine government chakadhakwa ine government ine zvigananda. Saka tinonyarara sei kana pakadaro naye makazvitariso imimi ana Mebosh nomona. I know kuti vana venyu vanongachienda kuzvikoro muri kutora mabho vana venyu vakarwara vanoenda kunorapwa kumavenues kana kumandikiri kana kuti waflyisa kukwira ndege voenda because mari yacho munayo muchizanu cheni ichocho. But vana veZimbabwe manje varidzi venyika vacho vese havasi kukwanisa kuafforda kuita zvese izvozvo. Tobva tanzi nyararai musakomenda about ndikirikini imimi kana musingandikirikini because ndo chinhu chega chatinacho. Chinhu chega chamunacho ichocho ndo chatisiri kutoda ende ndo chatichazokomenda yameno kana mune zvamunozokwanisa kutotiitawo kana muchida kuti tokupai hasha muri zidofo remunhu zigatya chairo itai zvamunenge muchifunga kuti mungagona kungoita makatodzungaira zvekutodaro ipapa ndakatokutarisai dai mutori mumwe munhu ka zvimwe zvinhu kungonyarara hapana chachinokuwedzerai zvamunokunyora izvi zvamuri kutaura izvi hapana kana zvazvinokuwedzerai pakeriya yenyu pazvese zvamakatoita kubva kumashure. It's better to be quiet. Same applies. You know, these people unogona kuti ninga kanyarara kware ninga ana pamuromo wotarisa vanhu vakaita sana that old man wokuvhura umbofamba achivhura mabhini uya china masa akamona akanyarara unokufunga kuti ndasangana nemember kungoshamba muromo wake so but my way tsvagai pamba nemanapkin akubudisa zvinonhuwa muromo make those same things zvatiri kuona zvikuitwa panana ndikirikini. I don't know chikomberi chacho vakarwa hondo ndifunga kuti vakarwa hondo nepfuti. I don't think so. I don't think vakarwa hondo nendikirikini neimwe yacho ndo toona kuti yakarwiswa hondo because imimi hamungakwanisa kutiudza kuti musati comment about ZANU-PF because hamusi member. Mamembers acho akakomenta mumati takukuexpela takutokudzinga mupati medu takuzokudai so kana uri MP takutokurikola. Saka isusu kandisuka tinendikirine kukomenda isusu tine kodzero dzekukomenda kubva kuna ED Mnangagwa kusvika kuna chairman wokumasero kana kuti secretary wokumasero iko hatina kana watinotya kukomenda about because it's Zimbabwe, it's in the constitution. Kana mchinge mune yenyu Zimbabwe yekuti aya vanhu avafani kutaura vanofana kugara vari ngoti zvintomu amene kuti muchano idownloada kupi kana kuti muchano iwandira kudenga kana maboy kana nazo tinogona kudzokera tinotangedza hondo yeya toona kuti muchiri kumirere pasina kushandisa vana vavamwe because we are sick and tired of this nonsense. We games and toys ZANU-PF msadai so ZANU-PF ine basa rechi ZANU-PF. Anyway, those zvinhu zvandiri kusangana nazvo makusiyana naye unozoti most of the times unozoti kule ndandingataurisa but ndisati ndanyanyonda kure da kuzivisai kuti kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako pane vanonzi ve-education research mukoma owen ishasha pakuregister ma-FNB business account nekuregister company kumunhu asina work permit anongoda achite valid passport
kana unazvo vabate. Nhamba ndatoisa pascreen, unoti mukoma Owen ndapota ndiri kudawo company, ndinoda kuwanawo matenda muSouth Africa. Wose nini musazoti handakudze, musazoti handikudzei madhiri because pamunozoona paya patizomboya takafarisa takaningirikina tinenge titozoti mari iri kurohwa, vanhu vari kurarama, vanhu vari kutora mari, tinenge tichinakirwa ine happy mood. Isusu takatovhuritsirwawo edu makampani atinotomhanyawo kuseri kubackdoor. Try yakomana muonewo matenda yari kuwanika yari. Valid passport yako chete wotofona numbers unkoma ndivhurire company. But zvinani kuti utozomboti ndakavhura company yangu yakadai hanza ndawana kana matenda. Wochiuya kwatiri tokuadvertisira tisu matop advertiser totokupolisha advert uyo unongozongosiyawo chegumi chebasa but unozoti kwangu advertiserwa nematop advertiser zvinhu zvako zvakutoenda maclients akuti hauzoshaye gondo arishaye watonhonga nyama watorarama. Tenda 1 inogona kuchinja life yako yese. Saka haikona kuverengera, haikona kutya. Batai mukoma Owen ve-education research. Ndine vanhu vakawanda vanogara vachiwa panapa client. Namba dzako dzinowanika sei? So namba dzangu ndo dzanda kutoisa apa. Idzo dzine dzakanzi client ndo namba dzangu idzodzo dzekuti udasenda audio yekuti tizoisa panapa. Unoenza zvefasa nhasasvisa dzeoffice ndikuisa dzangu. Musenda audio yenyu kwamanzwa ndega inini. Vozi vanhu vachinoti handisi kunzwa audio yangu handakuinzwa. Vakomana vekustudio kwako vanenge vari kuselecta maaudios angu ndakusiya dzangu. Mozotaura neni pane idzodzo. Even kana kune vanenge vachida kuitirwa vane maadverts vaya musazonyanya kuwanza nyaya chingoya straight to the point. Ndonzi ningi ndoita business rakati ndoda kuadvertiserwawo zvakamira sei tovatakudza price. But mukazosvika mutenga muda mbotendera unoziva kuti munhu anenge ari kuoffice anenge akawandirwa nezvinhu achitarisa zvimafire achidii achitara mafone call achidii ari kuda kutarisa kuti kwagadzirwa chii kune. Saka kana muchingonikina go straight to the point tokuadvertisera zvinhu zvenyu. Kulen TV maswera sei? Inini ndinokumbira kubvunza vanhu veZanu PF kuti kana munhu akataura a point inenge ichifanirwa kugadzira Zimbabwe akuurayiwa here? Ndizvo zvandiri kuda kubvunza izvozvo. Kuti munhu akusafaniri kuita munhu anoraise point. Ukangoraise point chete wakuurayiwa. Kokuti Mnangagwa atore point iyoyo yataura munhu uya aishandise aone kuti inoshanda here kana kuti haisi kushanda. Kuuraya ndiko kuti chii? Ndiko kupedza nhamo here kuZimbabwe? Kuuraya munhu anenge ataura chokwadi? Haivo. Mnangagwa ngareke kudaro. Uchagara nengozi dzakadii kubva kuguraundi ku2017, 2018, 2023 anongouraya chete. Ngozi dzacho hamene kuti anozitambira sei. Anyway. Saka kuZimbabwe hakuchafaniri munhu anomutsa musoro. Nongoramba musoro uri pasi. Musingatauri zvinhu zvisingafambi zvakanaka. Mazanla haachimbostopa izvinhu zvenyu zvokuuraya vanhu. Munowine chii kuuraya munhu? Munenge masolva chii kana muchiuraya munhu? Kulen chimbovabvunza mubvunzo iwowo kuti vanowina chii? Vanopedza here nhamo iriko kuZimbabwe kana vakauraya munhu? Izvozvo vakamuuraya Geza vanenge vapedza here nhamo yekuZimbabwe? Haivo, taneta nekuurayiwa vanhu. Vanhu vanotaura chokwadi haridiwi. Saka moda nhema chete vanhu vagare vachiti Mnangagwa akanaka. Izvozvo zvavanoita kuti Mnangagwa huchi wechii? Man, taneta nazvo izvo. Ngasiyane nekuuraya vanhu. Munhu akaraise point chimubvunzisa kuti kana iwe uchiona tofanira kuita sei? Zviri nani kumubvunza, haikona kumuuraya. Haivo. Ndibaba wakaita sei iye? Ane vana but anoratidza vana vake kuti munhu anourayiwa. Taneta nababa ava. Taneta navo. Ngavaende kunozorora kumba uko. Vabikirwe nyemba nemukadzi wavo.
zvinorwadza izvi. Munhu akareiza point yakuurayiwa, munhu akareiza point yakuurayiwa, ivo vanhu ivavo vanotumwa kuti endai munouraya. Ngozi haiendi kuna Mnangagwa, inoenda kunemi imi mauraya munhu.